We have no leaders but looter. Zimbabwe corruption is madness. I remain one blow, Mr. Blow, as I blow the corruption, mutilation. For my generation, hear me now. Shout out to Raspi. We have a mafia government in Zimbabwe. We have no rights in Zimbabwe because the police and them soldiers are corruption. See, we have no ministers in Zimbabwe because they appoint their sons and girlfriends. Mama, corruption. The police is brutal, the military is volatile. See, corruption. Every corruption in Zimbabwe. Hear me now. How can a whole nation with ministers last 15? Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios, your favorite platform by YouTube. Zvamanje ndosaka uchigara uri panapa nditika. Zvamanje ndine video randaya naro randoda kuti ndikuratidzei mashoko ataurwa naDouglas Mwonzora. Ayo ndiri kutenda vakomana vari kumira vachitsanangura vachiedza nepese pavanogona napo kuti shoko risvike munzeve dzevanhu, kuti vanhu vazive zvakaipira 2030, zvakaipira Constitution Amendment Bill number 3, kuti vakamhonyasoipirei. Ndiri kutenda vakomana, vanhu vakaita sana Abiti, ana Madhuku, ana Douglas Mwonzora, vakawanda vanhu vari kuita izvi. War veterans ari kumira futi achiti maya hatisi kuda kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Ende chinhu chandazonyanyotenda ivhidhiyo raitwa navaMwonzora, raiswa raiswa muchishona kuti iwewe neni tinzwisise. Inini sometimes ndaisatombonzwisisa kuti kana zvinzi Constitution Amendment Bill number 3 zviromborevei, chii chinenge chimboitika. Unenge ungori nekainformation kashoma kainformation kadiki, but ava vanhu vakaita sana Douglas Mwonzora ava vanozviziva kuti zvakamira sei, uyezve zvii zviri kutaurwa nelanguage inoshandiswa semagweta, because constitution yekutanga yacho inoda kuchinjwa ipa yakazonyorwa ichinzi yakuchinjwa kuita iyo yapo iyi. VaMwonzora, he was one of the people who was participating, and VaMwonzora vari kutoziva kuti pane maera akaitwa paamendment number 3 iruda kuitwa neZANU-PF, and VaMwonzora vamba vauya kuti vatitsanangurire nechishona kuti tinzwisise kuti zviri kufamba sei. Saka haisi mhosva kana wanga wasingazive kuti hanzi amendment bill number 3 zviri kurevei, amendment bill number 3 zviri kurevei. Inini nhasi singatozive, ndosaka ndaita sei ndatoyawo nevhidhiyo iri panapa for the benefit yako iwewe neni, but ndoziva kuti vamwe venyu havana nguva yekuti vaone the whole video. Let me just explain to you zviri kutaurwa naDouglas Mwonzora panapa. Zviri kutaura kunzi Constitution Amendment Bill number 3 iri kuda kuti president ange achizovhoterwa nema-MPs. Ma-MPs chete muparliament ndo anenge akuvhotera kuti isusu tiri kuda nhingi, isusu tiri kuda nhingi. And then vari kuda kudhadhamura, kurebesa, inonzi term extension pachirungu, kuti hanzi kana vaimbotonga for 5 years term 1, inoita kuti term 1 ngaichiita 7 years, president akuchitonga for 14 years. Ndo zvimwe zviri kuita sei zviri kutaurwa, but hanzi chinhu chikuru chakaendera madzitateguru, madzibaba, madzisekuru, hanzvadzi dzedu kuhondo yanga iri nyaya yekuti one man one vote. Zvaakuitika izvi tichazvinzwisisa kuti chii chiri kumhonyasoitika uyezve zviri kufamba sei. Regai tipinde tinzwe mashoko ari kutaurwa navaMwonzora kuti vari kuti chii panyaya iyi. Kumhuri yeZimbabwe, masvondo akapfuura, hurumende yavaMnangagwa yakagadzira mutemo wekuchinja constitution yenyika.
iri kunzi iyo amendment number 3. Zvinoreva amendment number 3 ndezvekuti pakubviswa masimba ekuvhotera president haasisiri kuvanhu. Vari kuti iwo president havachafaniri kuvhoterwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe havasisina simba rekuvhotera president. President anofanira kuvhoterwa chete neparliament. So muenzaniso kana tiri kunyanga north zvinoreva kuti nekuti nyanga ine constituencies maviri chete, nyanga north nenyanga south, vanhu vachavhotera president kunyanga yose madistrict maviri ndimaisanyatwe nasupamandiwanzira chete ndo vanenge vovhotera president. Saka zviri kunzi vana veZimbabwe havachakwanisi kuvhotera president. Nyika ino hama dzangu yakafirwa yakarwirwa. Vana veZimbabwe vakaenda kuhondo vakashaika kunana Nyadzonya, Chimoyo, Dukwe Camp, Freedom Camp nedzimwe nzvimbo munyika muno. Vana veZimbabwe vakafa, ropa rakawanda rakadeuka. Chimwe chezvinhu chavairwira ndechekuti one man one vote, munhu akwanise kuvhota. Hatina kuenda kunorwira kuhondo kuti titi one parliamentarian one vote. Takati tinoda kuvhota tichivhotera vatungamiri wedu. Saka mutemo uyu uri kubvisa kodzero yevana veZimbabwe kuvhotera president. Vari kuti munogona kuvhotera makansela, munogona kuvhotera ma-MP, munogona kuvhotera ma-senators, asi hamugone kuvhotera president. Isu sevana veZimbabwe takanyora bumbiro iri zvichiteedzera pfungwa dzatakakumbira kunzwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vakataura kuti president anofanira kutonga kwemakore 5. Kana akavhoterwa oenda zvemama makore 5, abva ipapo oenda kumba kwake. Takaisa inonzi term limit. Iko zvino zvakare amendment iyi iri kuti madzimambo nemasabhuku vakubvumirwa kuita nezvematongerwe enyika. Zvino isu hatibvumirani nazvo. Vana veZimbabwe vakanga vazviramba pabumbiro rakaitwa muna 2013 nokuti mambo nasabhuku vachatonga nyaya dzevanhu vanenge vachipokana mumana umo, vachatonga nyaya dzemunda, vachatonga nyaya dzemombe, vachatonga nyaya dzakawanda mumana mavo. Zvino vanozotonga sei daka rinenge riri pakati, gakava rinenge riri pakati pemwana weMDC nemwana weZANU-PF, iye sabhuku ari weZANU-PF. Saka tiri kuzviramba izvozvo. Hakuna sabhuku, hakuna mupurisa, hakuna muCIO, hakuna musoja anofanira kuwa nechekuita nezvematongerwe enyika. Nyaya dzematongerwe enyika inyaya dzevana veZimbabwe, inyaya dzemasivilian. Bumbiro redu raitaura iro zvakanaka kuti mauto edu anosungirwa kuti adifende constitution yedu, adifende bumbiro redu remutemo. Zvabviswa zvanzi mauto haasisina simba rekudifenda constitution yeZimbabwe. Vana veZimbabwe vakaramba zvakare kuti vatobayiwa mudede nevamwe vavo maregistrar general vave nechekuita nevoter registration. Iko zvino amendment iyi iri kudzosera zvakare kuti voter registration haichaitwe nemasangano akazvimiririra, yakuitwa naregistrar general. Registrar general anenge iye agadzwa napresident. Saka president akuzviisira munhu anoregister mavoters. Ndizvo panyaya yedelimitation yekutara miganho yemaconstituencies yaifanira kuitwa neboka rakazvimiririra. Asi iko zvino amendment iyi iri kutaura iyo kuti delimitation iyi yakuitwa nedelimitation commission ichasarudzwa napresident. Saka munhu 1 ndiye achasarudza registrar general anoregister vanhu kuvhota, ndiye achasarudzazve vanotara miganho yemaconstituencies. Izvozvo tinozviramba. Bumbiro redu rinonyatsotaura kuti kana paine pfungwa dzekuwandudza makore apresident,
tinofanira kuenda kureferendum. Vana veZimbabwe vovhota kuti vanozvida here kana kuti havazvide. Hatibvumirane nekuti bato rimwe chete rinoita conference yaro kuBulawayo nekwaMutare rouya rotaura iro kuti taakunyora mutemo, robva raenda nawo kuparliament kwavo, wobva watobvumirana ikoko, zvobva zvatoenda kuna president, zvotosainwa wa mutemo. Kwete, tinoti ngazviuye kuvana veZimbabwe. Vana veZimbabwe votaura kuti vanozvida here kana kuti havazvide. Bumbiro redu rinotaura futi kuti kana zvabvumirwa kunzi kuti makore apresident awedzerwe, uyu anenge ari president panouya mutemo uyu haafaniri kunge achibenefita from extension iyoyo. Kana vachida kuchinja ipapo panofanira kuita referendum zvakare. Zvichireva izvo kuti pamutemo weZimbabwe panofanira kuita referendum mbiri. Referendum yekutanga ndeyekuti tochinja here makore apresident kubva pa5 dzatanga tiinadzo kuenda pa7. Vana veZimbabwe votaura vega kuti ndo zvavanoda here kana kuti kwete. Tabva ikoko kune zvereferendum yekuti aripo uyu vamunangagwa varipo ava vanofanira kubenefita here vanofanira here kubenefita paextension inenge yaitika. Vana veZimbabwe vovhota zvakare. Mutemo wedu unonyatsotaura kuti vhoti idzi hadzifaniri kunge dziri 6 months within each other. Dzinofanira kuti munovhota nhasi mogara 6 months mozovhotazve. Vana veZimbabwe tiri kutorerwa kodzero dzedu dzekuvhota, tiri kutorerwa kodzero dzedu dzerusununguko rwedu munyika muno. Tikatarisa makore apfuura aya, Smith chaiye akatipa referendum paPS Commission kuma70 uko. Mugabe chaiye neudzvanyiri hwake huya akatipa referendum ya2000. Mugabe futi akatipa referendum ya2013. Kova Munyangagwa vanotinyimirei referendum isu vana veZimbabwe. Kana ZANU-PF ichifunga kuti ndo zvairi kuita ndo zvinoda vanhu, vanorambireka referendum. Mutemo waiswa uyu mutemo uri kubiridzira nyangwe nhengo dzeZANU-PF dzacho. Nhengo dzeZANU-PF padzakagara kwaMutare nekuBulawayo dzakati idzo dzinoda kuti president vapiwe 2 years dzekutonga. Havana kubvumirana kuti vasavhota, havana kubvumirana kuti vana veZimbabwe vasavhotera president. Vanhu vacho veZANU-PF ivava havana kumbobvumirana kuti kuvhotera president kwakuzoitwa neparliament. Tiri kuona kuti mutemo uyu uri kuda kugadzwa nechihurumende ichi nechiparliament ichi. Chiparliament cheCCC neZANU-PF vabatana kuti vawandudze makore avo ekuti vange vari muparliament vasina kuvhoterwa. Isu patakavhotera vanhu, takavhotera vanhu kuti 5 years dzako woita zvatinoda, kana kuti ukatadza kuita zvatinoda tovhotazve after 5 years. Vakugovana kuparliament ikoko kuti iwe wochitawo 2 years isitoitawo 2 years. Pane zvemutemo wavapo wekuti president anofanira kusarudza nhengo dzeparliament, nhengo dzesenate. Ari kunzi anofanira kusarudza nhengo dzesenate dzinova 10. Basa rapresident harizi rekuvhota uchivhotera maMP. Zvazvinoreva ndezvekuti president anenge akuvhotera maMP ake 10 aanopinza ega nevhoti yake ibodzi iyoyo. Tiri kuzviramba izvozvo.